David, baba vake kuva kumukanganwa kuti kune ndinonzi nezite, kusozoita zvokufungiswa naProphet Samuel. Zvikanzi naSamuel, "Aiwa, pamangarakata dzese dzamaunza panapa idzi, he, mamonya esara, handisi kumuonai, asi ndanzi ari pano. Hamuna here mumwe?" Zvikanzi, "Oh, ndandakanganwa. Ya, I have got another one, but handifunge kuti ndiye, because atori kumafuro chaiko chaiko." Ari kuudza mwe, "Handifunge kuti ndiye." Tinavo vanhu vanotiona saizvozvo panyika pano. They write us off, but when God, when Jesus say yes, no one can say no. When Jesus say yes, no one can say no. Hazvina mhosva kuti vanhu vanondiona sei, hazvina mhosva mifungo yavo pamusoro pangu, as long as ndichiziva kuti handina chakashata chandakavaitira. Kana ndakavaitira chakashata, ndikakumbira ruregerero, kundiregerera yadunga munhu zvakwavari. Ini ndamhanya, ndamhanya neupenyu hwangu. Ngatidzidzei, vadikani, kusave nepride, nokuti shoko raMwari rinotaura kuti pride comes before the fall. Kana tatadzira munhu, handei tinokumbira ruregerero. Zvekuzoti atiregerera here, zvazvake naMwari wake, kuti tifambe in unison with the word of God. Saka David chauya, zvanzi ndiye. Zvinonzi achisvika, zvakanzi, "On your feet, stand up, stand up, everybody." Kusumukira chikomana chine mamhorodzi ekumombe, bvudzi rakaita marasta aro, akaita zvarakaita saizvozvo. Zvino kana uri mufana wekumombe zviyazve, kana mufana wekumakwai, unodhonzwa nemakato, mabhurugwa anodambuka, hembe inodambuka, zvimwe zvinenge zvongorembera kudai, zvichirembera zvichidai dai, imwe flesh inenge yangowo pachena, zvakaita saizvozvo. Asi zvakadero, Mwari vakaona zvakakodzera. Haana kumbonzi ngaatangai mamugezesa, achene, mumuchinje hembe, apfeke zvakanaka-naka. Akaanoindwa akadaro King David. Haleluya! Asi anoindwa, vadikani. Haleluya, haleluya! Ndinoda kutaura ipapo pakuti King David vakaanoindwa vakadaro. Iwe usatarisa situation yako woifananidza kuti ndo zvakaita ukama hwako naMwari. Mwari vatotaura kare kuti pane zvisina kumira zvakanaka ipapo, my grace is where it abounds. His grace abounds in your sickness. His grace abounds in your suffering. His grace abounds mukusekwa kwako. Haleluya, vana vaMwari. Uchitosekwa, ukunyasha dzakamwa. Totonzwa kuti David achisvika nemamhorodzi ake iwayo, achiti akaita step kudai, hembe dzinenge dzichitamba-tambawo zvakabvaruka. You have the picture, vana vaMwari. Asi achipinda, achifamba kupinda kudai, zvikanzi, "On your feet, rise up." Munhu wese akanzi, "Simuka." NaJese wakasimudzwawo ipapo. Haleluya! Nemadzikoma acho vanga vachifunga kuti we are the it, vakanzi, "Simukirai chifana chabva kumakwai." David achipinda imomo, asvika, zvikanzi ndiye. Ndokutanga kumuanointa, ndokutaura zvese, maropafadzo ese, sekutumwa kwanga kwaitwa Samuere naMwari. Asi vadikani, ndoda kuti muite note this thing. Haana kubva apuwa cheya waipamusoro yakakwirira kunzi chigara, chitanga kutonga. Akadzokera kumakwai neanointing iyoyo, achitozviziva kuti ni ndamambo, ndamambo. Nesuwo vana vaMwari tine zvipo zvakaiswa matiri, tine kusunungurwa kwatakaitwa naMwari vedu. Ngatirege kumhanya kungotaura taura. Rega kumhanya kungotaura taura. Rega zvibve, rega zvibve. Shoko raMwari rinodaro. Rega zvibve, rega zvibve, rega zvibve. Rega kuchachura chachura, Hana yako ipota uchiinamatira, idzikame, idzikame. Kana iine pakatsemuka, namatira Mwari vasile hana yako mushe mushe, kuti igone kuchengeta zvinhu. Ndiko kuti Mwari kana vakuitira nyasha, Mwari kana vaine calling yavanenge vaisa pamusoro peupenyu hwako, rega kumhanya mhanya. Don't be too quick kuti musi iwoyo ichaitwa mambo musi. Rega, walk the walk. Dzokera kumakwai, unoperfecta maskills ako, ndokouya kwauchanodambura dambura bear into pieces. Haleluya, vana vaMwari. Nekuti kubva musi watoanoitwa iwoyo, musi wagamuchira Jesu, chiremember now kuti you are the Lion of Judah. You are a lion. It doesn't matter what people see when they see you. It doesn't matter what people hear when they listen to you. You are now a lion of the tribe of Judah. So now bear rakakanganwa kuti lion is the king of the forest. Haleluya, vana vaMwari. Saka rakamauliwa mauliwa naDavid, kuita kudamburwa damburwa. Shumba yachona iyoyo ndobva yangobatwa majaws kudai. Munoona how sharp the teeth of the lion. Ah, ndokubva atomwaura nepakati muromo weshumba. Haleluya! Nokuti yanga iri shumba yemusango, asi David anga a the Lion of Judah. Haleluya, haleluya! Shumba yedenga inoti kana ikaomba, kunyange dombo rinorema sei rinenge rakavhara rinda raJesu rinokunguruka rega. He, shumba yerudzi rwaDhavhidha inoti kana iyo ikaomba, nyange kwakwane 10 years of drought, mvura inonaya musi iwoyo. Haleluya, vana vaMwari! Shumba yerudzi rwaDhavhidha yekuti nyange masoja erimwe rudzi evavengi vako achimarcha towards you, ha, they will be stopped in their tracks. Kune hondo, vadikani, dzakangohwiniwa kabisira, dzakahwiniwa dzisina kurwiwa, nekuti shumba yerudzi rwaDhavhidhi yanga yadzvova mukati mesango, vanhu vakapera kutiza. Shumba inoti nyange mvura so inogona kutena zuva, kuisa paangle yekuti kana zuva rikanorova mvura so, mvura yotena kunge red, kuitira vavengi kana voona so, vobva vonoti, "O, oh, vamwe vedu vatopera, iropa ravo rese iri vakandirwa muno, saka isi hatichatokurosi pano kuti tiinde kunorwa, ngatichitotiza." Kutiza zvobva zvanzi neshoko raMwari, "The wicked run when no one pursues them." Haleluya, vana vaMwari! Vakamhanywa zvokumhanywa zviya. Ndo zvinoitika kana shumba yerudzi rwaDhavhidha yasvika. Saka tiri kutaura kuti kudini? David was not perfect, nekuti ndakaverenga rimwe shoko mumwe musi, ndikava nekushamisika kwakanyanya. Shoko raitaura iro kuti nekuda kwekuuraya kwaakaita Uriya, Murume waaiva the first husband of Bathsheba, waakazoroora iye akazvara Solomon.